Previously on Moments of Tsano. Oh, wait a minute. This is the first episode. There is no previously. Hey, gogo, Tsano. Murimo ero. Aiwa ndimo, ndabuda, ndambofamba. Yeah, mdara. Chii mdara, chii but. Nasu uri kudei? Hapana. Kungokuvhizitira kwakaipei. Unaunza kuti kune coronavirus iriyo? Iwe. Kwanasha. Wakamuona kupiwa mapopai achinzi abatira coronavirus. Mapopai. Tsano. Kungotsvaka hangu excuse yekukudzinga. Handidi vanhu pamba pamweni. Anyway, Tsano. Now in a business idea and I think you are the best man for this job. Taura tenzwe ndakateerera. Since you are good at making excuses, ndafunga kuti titange business. Business rei. Business rokugadzira nekutengesera vanhu ma excuses. Iwe Freddy, do you think people will buy excuses? Yes, and they always do one. People are always buying excuses from politicians. Saka wati tiite ma-politicians here. Exactly. Zvakangwaraona. Okay. I mean. Well, so udiwo tutangarini chibasa chedu ichi. This week handikwanisi because 1 nhasi ndikuda kufraya mazondo, 2 mangwana ndikunoregister manumber plate ekuisa pashangu, and 3 mangwana ibirthday raCynthia Kaseke. Cynthia Kaseke ndoupi mda? Nene handitombomuzivi but ndo ma-excuses achoka. Subscribe aka. Ukasubscribe tichakurangarira kana takudonata mastand. Amenovamba. Okay, this is for anybody who wants to advertise on the platform or wants a separate advert or an animation video made for them. Take the numbers on the screen and contact me. Thank you. Munoziva soka. Munhu wemukadzi unofanira kutsvaka somethingwo chekuita kuti uwane mari. Saka regai nimboedza zvekutengesa maperfume izvi. Makadiko asikana? Ndokumbirawo 5 minutes chete yetime yenyu. Mufunge zvenyu. Ndanga ndichida kutokupai 5 minutes. But problem ndekuti vanhu hamudzosi. Hamudzosi asikana. Good one. Hadzavudzosi. Muri kutoseka. Ndiri serious. Because my 5 minutes amakatry last time makadzosa here. Ndigodzidzosa sei? Nemi inodzoseka here. Saka munoikumbirire nai. Aiwa zvinganetsa. Purai zvenyu nditsvake vamwe. Kwa hiyo time yawanditambisira apa so far. Ndonoripota. Ambuya. Marara. Wangu mkwasha. Marara. Mune maplastic, matin, chisimo makande mabanana. Aiwa, ndanga ndichiti mara. Did you sleep? Never mind. Marara acho right. Muno madi. Asi nae mkwasha. Size yako auzivi kuti recycling ine mari here. Asi nae mkwasha. Unoti kuchena uku. Iko kuchena kwandoita uku. Mari yacho nandoiwanepi. Marara. Mfunge. Iwo marara iwa yaya. Ndwari kuti chenesi. Pandanga ndamboona munhu anoita mari nemarara. Ingwana naMcpotar vakatotenga ndege. Nawe wayo marara iwaya. Kuita zvipopai zvemarara. Murume mukuru kwakutotenga ndege. Ndisiye zvangu iri mwana waJeorgina. Subscribe aka. Ukasubscribe tichakurangarira kana takudonata mastand. Amenovamba. Haiwa. Usanyepera wewe kana senta anauye. Taura hakwe iwe. Iko kufamba nechibhachi chocho wani. Asi ndechemushonga. Imi kai? Kuti kudaro here. But ndakatombomuudzawo. Hateereri. Ndakati wangu. Rambai muchitaura zvenyu. Handimuudzi. Aiwa, ibva. Unomutaurira, andi muri ma friends. Saka, zvine anything.
I have no time to discuss other people in. Vaiwe. I simply don't have time to gossip about other people. In fact, let me go and see my boss. Yes, you said you had an urgent request. Shoot. Boss Giga, you're so humble. Thank you for the opportunity. As you know, I've worked with the company for a long time. Sales have increased. I deliver on time. And our clients are happy. You want a salary raise? No. No way. Why would I ask for that? Saka uno day. I figured I no longer have time to gossip about other people. So I wonder if you can give me maybe 1 week so I can go and spend time, gossiping about other people. Tsano, 2 weeks. Because you need to catch up? No problem. No problem at all. Subscribe baka. Ukasubscribe tichakurangarira kana takudoneta mastand. Amenovamo. Ko ndakati ndizvifambira zvemumikoto ino yeYouTube ndikasangana necomment yakanyorwa kunzi Rebecca Mandaza ari kuti stand yangu #stand yangu. Ndikati aiwa ndini ndakapromisa kama stand paezve. Saka ndati achachuza between 3 mastand kuti anoda ipi, but mastand wawo 3 muchazomaona kana chikamu ichi chapera. Kotsano, wambonzwa here kuti tava pa episode 4. Poshi, 2, 3, 4. Episode yechi4, Tsano. Matanga mdara. Episode 4 ndo chiichocho. Episode 4 yemapopai zvenai wangu. Mapopai. Ndimi vaya vanobhiliva kuti pane munhu ari kuti drawa. Hanzi anonzi animator here. Hongu. Eni magwara anondoti tave ku episode 4. Shamwari. Magwara anotaura zvakasiyana. Unogona kunzwa mumwe achiti hanzi tiri 2D katuni. Unogona kunzwa mumwe achitaura kuti hanzi life yatorarama inonzi Pajecha, mumwe unoti inonzi moments of chii. Ungazviteedzera here izvi? Mndara. Gwaro rinoti vasingatendi vachakandirwa ku recycle bin. Isu yekutenda chagara paGoogle Drive nekusingaperi. Chimboita inini ndongoramba ndingori padheni panapa zvangu. Mai Jillian, chicho chamakabata? Asi nai mai Donans. Masenga tochembera zvekuti hamusi kuona kuti ndakabata tsono. Itsono yandakabata vasikana. Tsono chaiyo yamunoziva imimi. Ndo yandakabata iyi. Tsono yakakura kudaro here. Asi Jackson hembe dzaGoriathi. kwete ndekubika nayo sadza kuita rekumona. Tida kumona sadza netsono. Ndozvatakuita mazuvano. Kubikisa sadza? Kumugoti wadii? Kwete kusona. Makantarasa mukona nginditosona inini. Aiwa. Tsono iyi ndeyekumona sadza. Ndozvatakuita mazuvano. 2020 asikana tikumona sadza netsono. Aiwa. Ndakutadza. Vasikana, mungene basa rekundibvunza mugoti mugore ra2020. 2020. Isi mazuvano takubika sadza netsono. Rikangoita mbodza. Tinorodunura zvedu totangidza pacha. Saka the 3 stands atakaona kuti Rebecca anogona kuchuza paari ndeaya. Pane microphone stand, braai stand, necandle stand. Subscribe baka. Ukasubscribe tichakurangarira kana takudoneta mastand. Amenovamo. Inzwa ndakatanga ndichiplana. What I want in life ndakatanga. Yes, baby. Uri free here. Free?
inini manje free Aizi. honai mukufurirwa nekamutemo kanyowani kekuti vanhu vakugona urorwa for free hada manje ini handisi free Iwe, I mean free yekuti uri occupied man. Indazo. But urika namba zako. iwe sena nini ndine mukomana wangu kazi handidanani nemapostori nini Akakuudza kuti mapostori ndoga asina bvudzi ndiani. It's a fun show, guys. Zviri sei mudhara? Ndikuona maworks amuri kuita. Hamuchaibatika izvi. Dara. Vakora. Wadi. Shako madhiri aya wakandipromisa kubva kudhara. Imagine shamari izvoenda bva kunyatsoneka kabhebi. Bvudzi ndakakudza inga wani kuti handikwanisi kukutengesera. Tere music. Tere arts. Hey, kachitoti hanzi handimhanye nemapostori chichi. Haupa madhiri aya. Imwe friend yangu ine ka project kemuhapwa kayakatanga last year. Taigona kukukandira 6 notes. Ya, ndiri kunzwa but ndakaunzwa kuti tine plan B ndodii sha because bvudzi rinongodiwa sha. Wati une plan B kaiwe? ko babes hauna kumbondiudza kuti unoziva mupostori uyu makadi henyu sorry for being rude the other time Handizi impostor. Subscribe aka. Ukasubscribe tichakurangarira kana takudonata mastand. Amenovamo.